Bozi kutaura kwatikuita nhasi kawo. Garwe iri kai pando ane mechi hombe. Panogona kutorohwa munhu pasina kana nguva ipapa. Zvikutoitika. Zvokuti pachawewo vamwe vasingazivi asi vatiri kuona vachiuya vachida sevanobva mulocation umu. Tikutovaudza kuti be careful pane garwa mukangoita zvokudai. Isusu mvura hatichachera zvekuchera nemugora. Takutoshandisa pampu. Ndoyata kutoti ndoinoisa chipaipi kuvanhu vachicherera mvura kuno kumusoro. But dambudziko ndikuona rinozowanika nevamwe vanobva mulocation umu. Varingoya vachingoti muri kova nokuti ipo panapa ndo panenge pakati chenei pavanokwanisa kutora mvura. Saka mumwe acharohwa ipapa. Inini ndinonzi Mai Matesanwa kana kuti Mai Brenda. Ndakapotsewa ndengwena kuno kwaMakore paBurundi Cooperative patinogara. Ndakanga ndine vana vangu 3 vanga ndinawo kurukova ikoko. Saka panguva yandikachera bhaketi rekutanga ndobva ndabuditsa kunze. Ndichidoda nochera rechi2 ndobva ndatsiga kamwana kanga ndinako. Pandikaanda kunopedzisa kutsiga kamwana kai pandikamira ndobva yandibata gumbo pagumba apa. Inotori nekambonje kaikatosiya akakari apapa mazina ayeni. Ndobva ndaramba ndakastika handina kukwanisa kuzunguzika panguva iyoyo. Ndobva ndaramba ndakamira kudaro ndopa ndikazochema ndikati maiwe ndabatiwa negarwe. Saka panguva yandikachema ndichiti ndabatwa negarwe, garwe riri rakabva rapukunyuka. Ndobva pidi kukamva rapinda mumvura. Ndobva ndabuda ndichimhanya ndichibata kamwana kamuzukuru kangu. Nandineti vazukuru twangu 2 nemwana wangu Gotwe. Ndobva ndamhanya ndichitora kadiki. Ndobva ndabuda ndichimhanya mabhaketi ndibvapwanyika. Ndokuzomhanya ana baba nevamwe vemota vaida kutodirwawo mvura. Ndopa vakasvika vachida kuona ngwena iyeye vakabva vaishaya. Inini ndibva ndangobudawo kunze. Tichiuya panapa ndikangoti 89 90 makaro takangoonawo muno hunyani arimo. Asi anga asinganyanya kuda kuti anotidzinga tati tikaona akangooneka anongotizawo ngoendeende kwanini. But ndikangoti kubva gore rakapera muna April ndopatakaona type imwe yegaro rimwe ratikuona rine tumuromo tirefu so. Saka garo rinoti tikariona kana rikauya rinotosvika patinotoisa mainjini apa richitotaimira. Rakatomborova amai vamwe vandogara navo panapa pagumba vakatotiwo masports. Isusu tikatomboronawo futi painjini panapa. Nemwana akatoda kutombotadza kubvisa injini apa ramujambira rikatozorova zvimapango zvamuri kuona zviri apo izvi. Zvakatorumwa negaro iri marimwe zuro pakaitika izvi sirirori. Saka magaro aya iro rinototityisa kuti rinoramba richingodzoka. Mamwe anoti ukaona anotiza anoenda but iri harisi kudzoka. Zvokutoti papa tikada kuita zvimwe kana tikatora imbwa tikaisa apa hapana kana 3 minutes pa munoroona ratoita sei ratouya ikangokura izvo. 4 dzakarohwa pano panapa dzakarohwa dzipano pamba. Yeah, sure. Dzitooneka. Dzakatorohwa zvokutoti imwe takaona akatozoiswa pamawidzi apa ungotiwo chinhu chaunongochichengeta chinorwadza. Takatozongoibvisa zvedu tichida kutsvaga kuti kuenda kuti takaiona yakaiswa pamusoro pamawidzi ndokuzongotorowo zvedu ndokunonofushira. Saka garo iri kairi haritova nemechinesi kurarama kwesu kwatikuita apa pando ane hondo yekutoti totongoziva kuti patani chingobva kuda unonomutsa pambu kana pauda kudzika kurikuwako. Eza tototakura bvumo kana kuti toona kuti chishingaitike bhozi tita kutochira kuti tingatoataka. Inini ndonzi Paddington James. Ndakapotsewa musi wa 22 January. Ndaona vakadzi vachinochera mvura ndobva ndati ngwena iri kunetsa mere ndoita sei ndokuchererai mvura. Ndobva ndasvika pamvura ndobva ndachera bhaketi rekutanga. Saka vaiti ndakavacherera nebhaketi vaisa mvura muchigubhu. Ndobva ndachera rechi2. Zvakanzi ana mai guru vangu anga ndinawo chera ichi nechigubhu. Ndakati ndogonorwa nengwena pangwena iri kuita sei iri kunetsa. Ndonyedu yakaita kupedzesera iyoyo ndichitarisa pandaichera mvura ndabva ndangoona kusviba. Pandikafunga kuti inenge ngwena ndichida kujamba yakabva yanditangira kujamba ndichijamba ndidzoka kumashure ichindipotsa ichisvika chiruma chimuti panga ndakamira. Vanhu vese vachibva vavhunduka. Ndobva ndatongouya kumba ndobva yasara yakangobuda ipapapo. Saka tokumbirawo rubatsiro nengwena iyi nezuro musi wa 23 chiisa injini ndakatoona ichisumuka ichirakudza kuda kutouya ipapo. Saka ngwena iyi yanetsa tokumbirawo rubatsiro nayo yanetsa. Vakwazotibatsirawo kuti ribudewo panzvimbo achikwanisa kuurayiwa kana neveparks vatiwairawo tiwane kushanda nezvakanaka.